Ari kumepo ari kuti iko naye asekuru. Nawe yako iwombe chizukuru. Taurai muzukuru wenyu ndakateerera. Kuti nzira yako izaruke, vari kumhepo vati apa paakuda wekwako. Hazvigoni asekuru. Nambozama kukureverera. Asi zvakona nganga murapwa achida. Kutaurai kana kusvika wabvuma. Unoda kuita matsimbano ari kumhepo herewe. Saka ngatigumire ipapo. Kuti aya matare enyu akaya. Aya ndimagona. Usatsanenge matare uchidaro muzukuru. I don't care. Utadzoka pano chizukuru uchinditsvaga waakuda rubatsiro rwangu. I said I don't care. Rubbish. India wakanaka mama. Thank you, boss. But I'm just a PA. Timenyu kamukudya nyika rutsivi kudai. Mkoma. Aya. Ko hanzi gona tumkwende wobobo. Pakaipa. Ma1. Maini yakadzirikira tichafa. Apa manga muine munhu. And he died? No, hana. But ari hospital. Apa mabills acho chetika. Ma1. Papa authorities akaita kunditsoma kudai so. But une mari ke. Mari ipi? Plus ogara uri god mafia kangacheme abuse. Maine ngesingashandi for the past 3 months. Baba zvikwereti zvandinazvo ka. But it's been more tachadzetso ndakatengesa. Wait. What else sina mota? Utori stranded zvosvika pakutengesa mota. Ndosaka waya uchitange zupu kwakatakura ni tumkweti. Sorry.
Zvikundisekeza mukoma tondera ndezvekuti dzakamboita mukurumbira paarea dzazopera. Upenyu vhiri tichafa. Aino mukoma kuti upenyu vhiri. Ati pazvinenge zvichifaya amubatike mukoma tondi. Pampacho ndiri busy. Mukoma wangu aino tese ndiri busy but zvekutadza ungotompa wangu gremi ino taplan. Cho say zvinhu zvako zvikufambira wani. Ha? Ndizvozvo. Kiakia. Ngoda. Anyway, talk to me. Sama todiko mukoma tonde. Tonderai. What to do? Talk to me. So nyaya yanga ndingofambira yekuti nhasi totomboenda tese padeni pako. Padeni pa? Tichafa. But don't forget kuti this is a family house. Mkoma, everybody knows very well kuti ndiani akasirwa imba iyi panaka. No man. Usadaro tichafa. No. Usadaro. No man. Ndiri mukoma wako tichafa. Usadaro. Shipping breeze blowing and we sitting by the riverside sun trees. Lost in time in this, I love the feeling as I listen to your heartbeat. I think I'm your favorite. Sorry Gogo, I'm late. Ndafana umanya ubasa. Ndachogadzira kudhara kutongena nekunodya ubasa. Come on, Gogo. Papi pacho pandingatakure lunchbox ndichienda kuhotel. I'll see you ndadzoka, right? Make sure kuti wabatsira mukoma nezvese zvakanenge vachida. Right? Have a good day. Yeah. My name. Unotoresa chikafu. Kwete pangura. Ndipe yangu ndidye. My name? I'm not going to be going. Sure, Pangura. Pakubika, you're number one. Mwachinaki. Mninno inyatumbodo tumbo chikafu changu pana. Na. Sana tichafa. Akasiya zvinonaka wewe. Ay, say any papa panchasuka. Nah, no problem. And it's just okay. Kan bupesa zokanchita.
Shata. Makoso pandiri macheni spinning kungeviri Balenciaga yangu iri kuprata inengene hono gishaka Sha I got roll on my wrist and I got God on my teeth So sindi nayo mandiri iri kumanya muviri Beats in the fresh 6 feet Ndari gari ronge car seat So sindi nayo Kwakanaka here zvandofonерwa naticha 4. Vamagumbo vangu munofara here? Kwaitika iko naye tichafa mwanangu. Totovhunduka akakana mafoni angu dai. Ndosingofona wani mai. Iwewe nemukoma wako Tonde mese muri 2 kutokanganwa kuti mune mubereki anoda kuchengetwa kumusha uko. Mama, mungava manifananzana mukoma Tonde here. Ii musadaro. Vana vanyamunhu semufanana. Ko mama. Koma Tonde vakauya akakumba. Kumba kupi? Kumba kwangu kama. Yo, hanzi zvadi. Mukavaona mukoma Tonde. Vampumpa kupera mama. Kutonge munhu wemutoriro. Ndazviziva. Kuti tichafa ukaonawo fona pane zviri kuitika. Kana mama ingandosifona wani pasina nyaya. Ndangoti ndingokuudza iwo magumbo vangu. Ndine kamari kandakanda murunhare motarisa. Munotora mari kwamakweyo. Aiwa munoita basa shumba. Ndozvinoita akakubereka. Mutendeiko chiregaiwa magumbo vangu. Regai ndimboita zvebasa. Alright shumba. Aiwa tinotenda. Ndotombonotenga kokokora kana imvedu wendo tunorwa zvangu pauro. Mune munhu. Sorry, Bangkok, sorry. Okay, my name. Ndazvinzwa. Sorry zvenyu Bangkok, ndachirongogara ndiri ndega panapa. Ndinambosiya tumureni. Okay, fine. Ndazvinzwa my name. Chibuda ndivhare tu. Kuzva utogara pakanaka nei? Wato upgrade.
Famba pempana here sha. But it's a family house, ka? Eh? Inati. Untekenyedza sha. Kuri kutya vasikana here naiwe. Uri musikana here. Saka ndirichi? Oh, okay, fine. Back to business. Shamwari madhira akula ayaika. Haiti sha. Hanzi ina kula. Chava kutoda sacrifice. Yemunhu. So what? Imagine you sacrifice your own blood. No. Tony, do you want your mind back? Sandifunze mzona ndiwe. Aiwa, do you want your wealth back and so much more? Nati. Tony, indava chungoyema unika mwana kadiki weta semurume so. Ndetofuna pomwe iwe ndo uchatoya chitondudza zvinhu zvisvino sha. Tondi ini zvemunhu anongovhunduka mvure beteka. Ita zvauri kuudzwa nasekuru. Natika. Usataure nini foot if you push this idea. Okay? Tondi. Kundoko zatosvika here. Tondi. Google. Azviswedza mukoma unenzara vana. Ndinonyime chikafu chakazara panapa kudai so. Vanobika maini na. Chikafu chinoswera chiripo panapa. Munotaura kabankuru pamwe ndikubika chikafu chishoma nchipa ku rice rife. Zvenyu maini. A right size, a right flavor. Chitongoti suskata jera kwedu kuma mines. Kungoti kachika. Ndikutodzokera mugomba. So, ndaguta. Chikafu chacho chinambobvira chabatwa. Google, we had a meeting hotel, so they saved us a lot of food. So ndaguta. Pamwe chiri kushata ka? No. It's good. I think I have to go and sleep. Mangwana is another big and busy day. Kanbonorara. Asi kuti anozochidya mangwana. Hatombodya chikafu changu. Yes. Fanongo akarasikirwa. Haziye zvinonaka tichapo. Unongoti kwidzawo munhu ndege dzimashanga bankuru. Ndikurinesa mainini. Usingade ukuma neni naitichafu. Gogo, chiri kunetsa. Ndakuda kuzorora. Let me sleep. Ndakaneta. Tichafa. Sha, I had a long day kubaza kwa mwana. Ndisiye ndizorora, siye ndirare kane. Let me be. Okay? Ne Gogo. Sikwendero kune zvinanga zvako kana. What did you eat, chef? Gogo. Ndati sikwendera uku nezvinanga zvako. Hapana kana chinofadza meso angu. Pauri apo zvinzwa. Usade kundinyangadze. Let me sleep. Let me be.
I'm sorry, my name. Definitely what one will say, Marad. It's okay, Pamukuru. Gugu. Is everything okay? Huh? Kufunga zvakadzama pamusoro perudo. Kwanirewo yandipe hagi uko. Tongo usada hagi. Sha. Net stress yandinayo Shaka. I can't be distracted nemabodies yakadi. But there's nothing wrong with it. We even a desperation yaonayo. No unokutengesa kokushendwa namaikero. I'm giving you 5 minutes to state your business or you get the fuck out of my car. Paruda mari Sha. You're patient again? Yes. How much? 600. Tonde, I can give you 600 today, 1,000 tomorrow, 10,000 next week. But I can't keep doing it forever. You really need to do something about yourself. Do you think all these rich people vakangogara vasina pavakatsika? Nati, but you spoke about this. Aiwa, it's a jungle out there, Tonde. Only the fit survive. Nati. Sha, it's either you shape up or you shape out. Sha kwauri. Shape up or shape out. Intapedza nemi. Uncle. Try again. Tonde rai. You can do better than that. T. Birds chipping, breeze blowing, and we sitting by the riverside sun kissed. Lost in time and days, I love the feeling as I listen to your heartbeat. We ain't got no money, and we don't got nobody, but I've got you and you've got me. Hasinyanga shakadaroke, I don't care. Do you want to Wow. It's beautiful. Come here. Hasinyanga shakadaroke, I don't care. Do you want to endorochen? It doesn't matter. I don't care. Do you want to endorochen? A small-scale mining operation in Bindura has come under scrutiny following a mine collapse that critically injured one worker. Tonderai Matamba, the mine owner, is facing pressure from the Ministry of Mines, the police, and the family of the injured miner. Details surrounding the cause of the collapse are still emerging. However, the Ministry of Mines has launched an investigation into safety protocols at the mine. The police has opened a docket to determine if negligence played a role in the incident. The injured miner is currently receiving treatment at a local hospital. That's kind of pressure, man. You think they don't have other news?
Can you please make us breakfast? You know what? I could do this every day. Everything is going to be fine. I know. But I just want you to know that you're stronger than you think. I don't know. You know it's good to talk about things. Just talk. You'll be fine afterwards. No, I did everything right, you know. But it's just that with panofamu, apashayike muroi. And apana anoda kuti kumaini kwake kuite mawani. What really happened? You know, but no mine and it. Need some supports so that with mine it is isimbe. Okay. And day that I wasn't even there. It is the same day and again no namchembere kumusho. Oh, I remember. Then boom, the next thing that was what mine collapse because wakumana na some supports. Who was in charge of safety? The thing is, my small claims kwedoka. No one holds a permanent position or a permanent salary. Because maridze pasi dzagara dzinonetsa. So apana munhu anonzi apa ndo pake chaipo. Okay. I see. So it all comes back to me. Yeah. You know, ngofunga ndukudza ngokuti ngofeel better, but everything is just going to be fine. It. Asi naiva sekuru. Hakuna here imwe nzira yekuti ndingagadzirise nayo zvinhu izvi. Mbwende, hakuna musha unovakwa nembwende. Kuti zvimwe zvese izvi. Ndingagone asi apa ndiremera. There is a way, but I'm afraid it is dangerous. There's no harm in trying. Someone is willing to help me out, but I'm afraid there might be a cage. What sort of a cage? Wako haana ngozi. Asi anenge atoyo dzimu rako rinenge richitokutarira iwewe. Rinokubvumbamira nekuti hakuna dzimu rinokudyarira jambwa. Tsiga hana yako iyi, udzike misi. Hana yako semunhu wemurume. Ndikukwate. You might end up owing someone for the rest of your life. Pride. You're afraid of letting other people help you. You won't understand. No, I don't so. I understand you more than you think. By chance. They took risks. Let me finish this sausage. I swear I could believe it mnera shumba. So atere shumba. Tisu titori shumba tacho. Yeah, sure. You know what?
This life is a jungle. The lion is the king, and you are the lion. You've lost me. Derikuti. This life is a jungle, and it's the survival of the fittest. So it's either you shape up or you ship out. Shape up or shape out. Tsiga hana yako iyi udzike misi. Hana yako semunhu wemurume. Then get your shot on the god one. Beauty that is a motor. Single ladies come to daddy. Maswano andina baby. I can't detare kumwezi. Pangwe hacha zoke maybe. Zitara ngora katukwa nane. Chains o minge masuwa. Chando pahuro. Samisa riflo. Kondo zvatafika. What are you talking about? Kunonoka ka, handu yede plan. I was doing some reservations for us. Why wasn't I consulted? I will need to work around an escape plan per day. We are leaving tomorrow morning. What is this? It's positive here. Ko hadi unduudza takashasa protection nayo. Sorry, ingori positive inumbu. You are joking, right? Uko muna upi PA yanzo numbia boss wake. We are going to visa this thing. How much do you need? We'll talk about that whole vacation. However, the Ministry of Mines has launched an investigation into safety protocols at the mine. The police has opened a docket to determine if negligence played a role in the incident. The injured miner is currently receiving treatment at a local hospital, and his condition remains critical. The victim's family has expressed outrage at the incident and is demanding accountability from Matamba. So tell me, What? what's the worst case scenario? The guy dies. And if it doesn't? Still. Mawan. About the hospital bills alone, they're just too much for me. I had to sell my car to cover everything. Apa umkadzi wake is expecting kuti I paid the school fees for her children. Contract? Mena wakaivandaliza waikuko uchita protest sawo. Cause nobatsiri. Apasiro pabasa pawele. That's a list of my worries. 40. Mines anditi ndo painobva yauya ipapo. But they're descending on me like vouchers. Pamapepa zakwari odaka. Vanhu vaya vakushaire mhosva cha. Apa I'm grounded trying to pay every Tom and Jack. Vanhu vandaidyisa mari zvinhu zviri right. Yeah, munhu atende taura izvinhu. Yeah. It's gonna be fine. No, never. Talk to me. You won't understand. Mom, try me. Yeah, she needed. I can safely say paradise no easy. Where did you leave it? I don't reveal my sources. Lover boy. Yeah, I've enjoyed. What did she? Go. I can explain. Explain what? How I suddenly became a chiworo? Suddenly because it was in film. Chiworo. I had gone out of my way because Nandako it was chikorobo.
Then I decided to up my game, but I didn't know it was that bad. ndichitofiririra munhu achitonake chioro mumusoro make. My brother is stupid. He is. Daiwa kuri kunzi izita chete zvazviri nani, but tondideedza nemutumbo wemumwe munhu. Look at me, Gogo. You're the most beautiful woman I've ever seen. Ndikakuona ka ropa rangu rinomhanya-mhanya. It doesn't touch me anymore. I'm right here for you, my queen. I'm here. Andirwadziwe kukuona for a lifetime. Sandinyengera tondirai. I would never deceive you. Never. Basi. Umatodzoka kare? Yeah, just want to spend some time nekoso rangu. Ndangoridzira jinja ndiri kubasa. Gee, he's my brother. He knows we do the thing. Does he know you've been treating me like trash all along? Come on. That's what I'm here to make up for. With my weakness here. My princess, I know you're not happy with what we have been lately. Please, from the deepest part of your heart, forgive me for my shortcomings. I want to see you. Baby, please. What do you mean? Ndikuti nini? Ni chipo changu ichi, baby. Forgive me. I'm sorry. Take it. Oh, maybe handitokudza dzinza. Naime. Maybe I should excuse you guys. It seems this is an in-house issue. No, you're my brother. Actually, Saraba Musha, Saraba Wana. Naime. Okay, I'm out. Tichafa. Baby, he is me. He's just like me. Actually, he can perform some duties on my behalf. Atina Chakambosiana. Yes, of course. There are some things that are mine alone. Like? Like, come on. Am I attractive to you? I will tell you what is not attractive on you. An insecure woman. Am I an insecure woman? I think I have to show you how attractive you are.
Okay. Maininka. Igame amda utanga. I don't like sharing. Don't worry. Mimi nyani ngako anikwari kutochwa wako. Kwani kasokona imako moja ini mambo pia. Unafondo feel safe. I'll make sure you have all of me. Sure, promise me. I promise. Wongu ndinoziziva kuti muriko zvenyu muninga nemapako eninga dzimu dzinoera hamuna kuzorora chini cheuka izve nekuti chandakuchemera pano inhauye kuti ndakuita mutambo weropa zvino kana taakuita mutambo weropa uyu hausisiri mutambo wetsitsi wa mutambo weutsinye zvino kana taakuita mutambo weutsinye mwana wenyu achema kuchema kwaaita ati akuda ndarama ati anodawo pfuma inoraudzira anodawo kufamba nezviguruguru aiwa achifamba wari muzvikepe achigarawo mudzimba dzakanaka ndozvaakuchemera asi izvi zvose izvi akuita mukugwinya asi agwinya tichiita uri mutambo weropa Baby, speed up. We are late. I can't wait to save you all this unlimited. Handina mudzimu unopakaviri mukana. Hello? Yes, this is her. Thank you. Thank you. I hope Kakofa Kanika weather will do the magic. Not zero soon. Actually, Mono would be better. My body's giving me signals. What signals are you? No, I'm good to cheat or work and stuff. Cool. That's what's okay. Oh? Yeah. Because the way number one, what changed? Nothing changed. I just had to. Because I relying on people's food, you know. Well, desperate times call for desperate measures. Yeah. Yeah. Otherwise, I hope I'll get over this pressure.
yekumine and business resumes. Shamwari sekuru ndimakorwani. Zvekuti weekly norika ripere ngokucelebrate. Imagine they won't go sipo yo. Saizobatsirwa nani? Aminoka. Maybe msikana wako antisa tuone kwise chino. Hello? Sorry mama, Iwe, chiko. Mira zvaurikuita unzwe zvandafonera. Sorry mama, chii? Urikana akaita sei asina kana respect. Wakapedzisa kutaura nini rini? Nai mama, ndo nyaya yacho iyi. Nini wakwaita accident? Ari kuchipatara so. Hanzi haasi kutombotaura. I'm on my way with the hospital ikoko. Everything okay? Sure. Mkomana aita accident. I have to rush to the hospital. Alright, it's fine. Let's go to my car. I'll drop you off. Mai, mafamba zvakanaka. Ndafamba zvakanaka mwanangu. Mai nini? Uncle. Kwanzi chichenyasoitika? Aita accident. Saka ndangofonera pandasvika Dr. Ngwasi. Asanzi Dr. Chwarwe manje. Chiremba. Ndini kana iri mukomana uyu. Makadi mama. Masvika ndabuda I had another patient in theater. But mukomana we attended to him and we managed to control his situation. Nechiremba yose. Chichenyasoitika? Mukomana anza apide kukane mota. The police report stated he must have been with his wife or girlfriend. A female she was recovered on the scene. Anga asina munhu. Uyu ndiye mudzimai wake uyu. Oh, sorry about that. The police will give you more details as they are still investigating. What's the state of my husband, doctor? He has been very unconscious for Papa Apinda, but we are trying our best. These groanings are a sign of intense pain. Tampa periods with an injection. We hope he's going to recover as soon as we anticipate. So, did the police confirm that he was with someone? On the report, yes. But let them do their investigation. They will give you more information. Anything else before I leave? No. All right. Izvi kaizvi. Izvi handisi kuzvitrasta izvi. Munhu aita accident ka haavhumuke zviri kuita mukomana uyu. Apa akapa pane ubatwa chete. Ubatwa upi kona yamai? Munhu akatori nemunhu chitari kuti ataura wani. Tondi mwanangu. Ndiri munhu mukuru ini. Ndinozviziva zvinhu izvi. Saka ibhutsu yemuroyera mai yako. Nanga chonozvifarira zvake. Excuse me. Tondeka. Ziya zvekutaura naika. Chitozoona. Kusvika mune imwe nguva zvinobva handina chekusuwa. Aiwa muroora. Sadaro. For now, let's just focus on his recovery. He cheated me, Mama. Don't be so sure. Lately, another time name. And Msuna can do that. I'm not attractive to him. Varumeri. They just say things so that they can brush you off. I'm not siding with my son. But he cheated me. This morning, before the accident, right? Murora, no one is perfect. Asi, iwe wengo chengetedza marriage yako chete. Uruzona. Pamwe zvatoitikawo just kuti aone kuti upenyu hwakamira sei. Chitasaone munhu waita accident naye, amutiza. But here you are with him now, despite everything. It's okay, Mama. It's fine. It's just that I love my husband. He's been weird lately. Zvowanika. It's okay. Can't no guess. Dango Buddha. Right, Murora, usazvise mhano naika.
Iwo ingochengetedza marriage yako ingoita zvakanaka chete. What's this name, Anguru? Come on, Gogo. I thought this could pick you up. Pick me up. Your brother, my husband, is lying on a deathbed. And Jorungo Fungamsoro Mako is to cheat with me. Come on, Gogo. What about my feelings anyway? But you hugged me. It was just a hug. So nice, Banguru. What is this? I'm going to night. Listen to that. Listen. I'm sorry, it's just not a good day. Okay. Cool. I should have been polite. Hey, I said cool. Mungu hawezi kuda pa mwana wangu. Waruivese. Vaipa mwana wangu. Mungu kanga ukude pa mwana wangu. Mungu hawezi kuda pa mwana wangu. Vaipa mwana wangu. Hello? Hello, Mr. Matamba. I'm good, ma'am. How are you? I'm alright, sir. We may have some good news for you. Okay. Shoot. The lawsuit of the boy from the mine may be dropped. And if dropped, the authorities will have to drop their charges against you and restore your license. Okay. Saka, hapana zimwe zvinhu zviri kudiwa here. Pete, hapana. Mukomana angu, as long as you promise to cater for his medical bills, the charges will be dropped. But you have to sign an out-of-court settlement now. Okay, that's not a problem. We'll make plans then. Okay, have a great day. Same to you, ma'am. Uncle. I think that's sorry one. As serious as daughter Anisha. It's about what happened between us. It was just a coincidence. That's not me. Okay. I think it was just the works of the devil. Can this stay between us? I love my husband. Oh, that's good, eh? You know my husband had been doing the same thing, right? You are aware of that, right? Okay, I'm off to the hospital. Chikafchenjiri mom kitchen. Ndotobuda futhi because I have to go meet Natasha shortly. Okay, enjoy then. Kwanzi you go hospital ne? Sha. Mawan. Meaning? Atungoroka bitch shakyo. Meaning what, Tondi? He's in a coma. Okay. But anyways, my lawyer called.
and my charges may be dropped. Serious? Yes. Sekuru uchisha mwari. Uri kuzviona? And then ndikufana kutodzokera kwa sekuru unopedzisa miko. Tondi. Then I get back my license. Serious? Yes. I just go there today and get this over with. Yeah, I'm going back because I'm beginning to see results now. Apa waingotya. Handide zvakatanga kufamba kare. Emotionally, I wasn't ready. So what changed? Is there something I need to know? Nothing changed. It was just business oriented. Okay. I love that. Tondo fungis. Can't talk very kids. It was Sekuru. No. Sekuru wakati. Men only. Apa unaga na mota. Alright, so let me drop you off. Moita mataring. But I'm proud of you, Tondo. Come here, my darling. Come give me some sugar. You and be a cuckoo, man. Baby, I know you can hear me. Please, I want to tell you something. I wanted to tell you that I love you and please recover for me. I want us to start over and be a family again when you are fine. I love you. I may not be perfect, but I want to be the woman of your dreams. Please get well soon for me. I love you. Vari kumhepo. Chipai zveka mwana ndarama. Mupeiwo kagoridhe. Aiwa ndachema nemi vari kumhepo. Nekuti aiwa ati zvinezvi chimwairiri ropa nekuti mhamba hamungamboigute. Agwinya ashinga mumwoyo make kuti aiwa kana uri mwoyo zvendaroera padombo kuti pamupato unodzova shumba. Aiwa hanzi ipapo ndo pandakupinda. Nekuti anoziva kuti aiwa hakuna murume anogara asina ushe uri paari. Zvino iye ati aiwa ashinga kuti ave neushe unenge uri paari. Gachira dzimbo yangu. Shevedza dupo rako. Shumba maze. Muka huru. Ndinoti usumudze tsvimbo iyoyo. Wakainongedzera kuna mazi, kune mhuka uri yauri kutaura nezvayo. Kana vanongedzera tsvimbo iyo kuna shumba mazi vari kutaura nezvayo. Wabva wandirovera musoro kamwe chete. Shumba maze. Muka huru. Pamupato unodzova shumba ipapo. No, Mama, I'm fine. Dai watya. Murume wako anoita zvakanaka. I know, Mama, but I'm just trying to digest everything. This is just too much. The accident, Munwanga and something is not adding up. I suspect kuti akarwa nezvinhu chete. Munwanga achifara. Nemunwanga naye munoziva sei kuti vanhu vanenge vachidanana munozviziva. Hamungambovakona. Murora, dai wanditeerera ukaregedza kufunga zvemunhu waanga ainaye izvi unodetsereka. Mwoyo wekubereka chaiwo ndiwo uri kuita kuti ndifunge kuti pane zvakaitika chete. Sei muri kudaro, Mama? Iye munhu anoita accident anovhumuka mavhumukira ari kuita murume wako aye.
But Dr. Vati shock one. Amen. Rikaiti kuona mangwana makuseni paanomuka kuti anomuka akaita sei. Asi uregedza kufunga zvako zvemunhu waangaina izvi. Tozomubvunza kana achinge amuka. Ndatomuregerera and I'm ready to move on now. Aone. Ndizvo zvinoitwa kana imurora. Saka ngatidye yedu. Tichafa ndinomuda mama. Nemwoyo wangu wese. Nyange chimbonetsa nedu asi ndakatopikira kuti tichaparadzaniswa nerufu. Aswera sei, mãe? Taswera. Mãe, não aswera. Take hospital. Obrigado, Zé. Mira today. Hello. Chico. Akachina masiku mazhinji ndisati ndapetwa, nguva ino ndikwevera kure nemusasa. Ndoziya ririko dare rakazogarwa kare kare, nazvino turiyo riratsoka dzoringeko. Babe. Chi. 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 Amai. Sure. Breakfast is saved. What do we have here? Something for a queen. No. Nditenderei ndikudyisei mambokadzi wemwoyo wangu. Ana tichafa chirapenyu ndembozviziva ere. I will do anything for you, my Gugu. Gogo koi pano. Twende. Twende rai. Titamira mai. Kumuchakararana nasi. Vakarara mainina. Musoro rukwatema. Minoti chii? Asi temperature inambokwirai. Musoro westress uya mai. Varingotoka zvifunga. Varingotema. Vochema. Naimurora. Kondo zvazvinoitwa. Mazi. Regai ningoti ga nyaya ndafambira. Okay. Naimurora. Kondo zvinoitwa iri nemunhu ari kutemwa nemusoro nhaye vedu iyi. Garai pasi mainini. Musara muchishanda kudaro. Timboisa apa timbokurukura dzatafambira. Nyaya ka ndiye zvinhu zvemushakabvu munin'ina wako. Taurei ndakateerera. Zvinhu zvekumba nekubasa. Oh, okay. Ndanga ndafunga kuti imba ichinjwe zita. Handiti zvinongofambiro renai makumbo vangu. Asi zvinodaka tsitsi aripo. Tsitsi. Zvino manje. Tsitsi anoyarini yeye. Angachiti zvinhu vari kumunyima mukana kubasa kwake. Asi anofanira kuchimbidzika kuya. Nekuti ndiye wandoda kusiya pamba. Amai. Handiti amainini varipo. Inini wacho ndiripo. Zikamatonderai. Like seriously, amai. Ngataure zvatsitsi. Munhu ari overseas. Munhu akaroorwa amai. Aiwe, zvine basa rekuizvo zvozvo. Handiti mimi muripo panapa here imi?
Hapana nzano bva panapa. Iwe yesvo uripo pano. Saka muchangoramba kamuri pano. Aiwa. Ini nyaya ndikuda nyanyatsonzwa ka. Inyaya dzekubasa uko. Kwakambomira sei kubasa kwacho? Amai. Zvekubasa kwatichafa. Munoenda mega. Munozvifambira mega. Since name musiku ndida pazvinhu. Amai, you have to know that I invested. Mari shinu mucheche mubasa matichafa imomo. Amai. Ziva izvozvo. Iwe tonderai. Dzoka pano. Iwewe neni tikufanira kuti tifambire nyaya dzerufu rwemini wako. Uri kuzvinzwa? Tichafa kata extend amai. Hapana munhu ari kuzoti chii chakaitika. Tikutofanira kutsvaga muridzi webhutsu kuti atiudze chii chakaitika. I'm sorry my name, but at times you have to face reality. Kambo unoshandira legacy yangu. Natasha wewe sha nizogara mushe wewe. Bana pasika kuumisira kani. Nemakumba ako anogara ari panze wayo. Sikandoregera upfeka mamini. Kana wakuda zvemarriage ka. Ucharegera. Kwantiti ndokuti tizoona kuti marusambo tokati Whatever. Sha. Thanks for everything. The leaves and all. And guess what? What? Manje so. Jagwa rangu rinenge rakusimsai. Oh wow. But don't thank me, Sha. Thanks Ikuru. Look at you getting back on your feet. Jagwa on the border, chichi. Ai, waimboni park. Ai, wazokwana, chazokwana. Ai, wauti zokwana. I'm marking my territory. Yeah, vanofana zviziva panzapa kuti you're taken. Iwewe. Ndidi. Ayo ndopenga chero. Nice. All right, bye-bye. All right, bye. Inzwa mwanangu. Isusu hatisi vanhu vakaoma zvekudaro. You are still very, very young kuti tingokuti gara. Unofanira kungosvagirwa mumwe wako wekufambidzana naye. Mwoyo wangu uri kundirambira mai. Handifungi kuti pane kumwe kwandichada kuenda ini. Mashoko ekurwadziwayo. Unotozoshamisika kawa kutoti aikaka zvandatopora naimi. Murume wangu ndaimuda mai. Izvozvo tozviziva. Munhu wese anotozviziva kuti waimuda. Asi kahasisipo. Handiti, you have to move on with your life. Ndiri kuzvinzwa mai. Panopamba haungareki kugara. Asi kana zera rako iri unofanira kungotsvaga umwe munhu wokufambidzana naye wekuti munochembedzanawozve. Handiti, isusu ana baba venyu vakafa vakatisiya asi taatachemberazve. Asi nyaya dzeloneliness idzi aiwa todzinzwisisa. Maita basa mai, zvamataura ndazvinzwa. Asi mwoyo wangu uri kundirambira. All right, kana madaro. Come in. Mama. Sorry zvenyu mama. Ndachongoti chikafu chingazotonora. Chikafu enda unoisa hako pasaidhi mwanangu. Ndozodzisa hangu time. Ndine kumborongedza pana zvandiri kurongedza muno. Ndati ndiri kuuya. Naimi, pane gonzo randanzwa muno saka ndo randiri kutsvaga. Gonzo?
Tarinzwa gonzo. Mana matambovera tambeta gonzo izvozvo. Asi kana ririmo ningira kutoda mushonga. Aiwa gonzo ririmo mwanangu. Gonzo ririmo. Ndarinzwa inini. Ndati ndiri kuuya. Nai. Ndiri kuuya. Kundidhonzera munhu kumuchemera vakatoona anotichi vari busy kutsvaka gonzo murume. Wakani chimbamira izvozvo kwakatinzwa. You know what, Gogo? The thrill of the danger of being caught turns me on. She asked me to leave. What? Not kundidzinga as such. And Mama? Yeah, vangonditi, you know, isusu takusunungura, you need to find someone wokuti unozochembera naye, something like that. Mama said that to you? Yes. And what did you say? I'm not going anywhere tonight. Thanks, Gogo. Thanks, sir. You belong here, baby. With me. Mama, I'm going to go anytime. Gogo, come on our pocket, sir. Wow. Serious? Huh? It's a pity we're not celebrating, but I'm taking you out, you and Mchemberian, at 6. So just wear something sexy. Okay. Kind of Mchemberian. Shumba. Maybe Nelly. Fana mbotaura something. Kana zviri zvembaka nandina kana chekutaura. No, it's about my name. What I say? Don't you think that it's too early unomusunungura? Amuzoita unge mamudzinga. Izvo zvinakana nebasa resizvo. Inini the last thing I want kuti munhu azoita mascandal ake ari pano. Iwe unozviziva zvinoita maneighbors. Gogo andimutyira mai. No, I mean she loved tichafa zvakanyanya. So tofana mbompo time yekuti yekuchema pasina that pressure. Okay. Aipapa une point. Une point papa. And zviri zvembaka. Don't worry. Ndikutenga yangu very soon. Birds shipping, breeze blowing, and we sitting by the riverside, sun-kissed. Lost in time and days, I love the feeling as I listen to your heartbeat. We ain't got no money, and we don't got nobody, but I've got you and you've got me. Hasinyange shakadaroke, I don't care. Diwe wangu endoro chen, kadea dea. It doesn't matter, I don't care. Diwe wangu endoro chen, kadea dea. Hasinyange shakadaroke, I don't care. Diwe wangu endoro chen, kadea dea. Sara mai ndumchibite. Ukundwa nini chembere chop. Ndukuya. Chichachirungi chishumba. Shoma izamai.
asi kutokwira ndege kuenda kuDubai kana. What I'm celebrating. I am a survivor, the fittest in the jungle, and the earth is smiling at me. Oh. Sasa kangana so can do promise. I'm sorry Bankura. Tonderai. Ungovoita kunge mainini munhu asina basa. Anditi vangu chitotambonewa apa iwe wakuvatyikidzira. Amai. Excuse me. Manje hausiri werewo ngochinditongesa kuti mati murora sununguka kuenda kubva kwenyu. Saka ari wesiwo neni ndiani papa. Sorry Amai. She caught me unaware. Aiwa. Asi munosi chimbotamba mese wana. Kubva tichafa achiripo. Zvakaipewo kutamba newe chiramu. Achibukutoka musodzi yake. Amai. Ngandati sorry wana. Aiwa. Tisaone manje mwana wevaridzi. Aenda akanozvibharira kutoilet. Sorry. Look at you. You're so beautiful. There's nothing wrong with you. Tundera is very stupid if he doesn't appreciate you. Ndashona kutongochedza kutamba naye. But iye tumari twaita utkuti twabva twamupinda mubrain zvekutadza kuziva munhu akamutambira shuwa paangari stranded. You look good. I'm sorry, Mama. I overstepped. Overstepped kuita sei kwewe? Hapana overstepping hapa. Now listen to me. I want us to go back there. Unomutaurira zvese zviri pamwoyo pako apa. Handiti, you deserve it. Haisi nyore mwanangu kubikira murume mukuru anenge Tonderai. Apa uri kuchema futi. Handiti, now pick up yourself. Let's go. Handiti. Mwanangu zvakaoma. Zvinoininika ini ndikutoda from head to toe, straight from Turkey. Amwene vatsitsi ndoda kuvagadzika muti. Koza zvekupedzera zvera. Havasi kundiziva. Vanofunga kuti isusu tiri veReserve hatizive style. Masaka ndizva kuvagadzika mutishi. Aiwa ndizvozvo. Ndekuti kuzvamangonyarara wani. Ndanga ndafunga kuti imba ichinjwe zita. Handiti zvinongofambiro renai makumbo vangu. Asi zvinoda katsitsi aripo. Tsitsi. Zvino manje. Tsitsi anoyarini. Angachiti zvinhu vari kumunyima mukana kubasa kwake. Asi anofanira kuchimbidzika kuya. Nekuti ndiye wandoda kusiya pamba. Kunemeni. Chii chamuri kuda kuti shumba venyu vakuitirei? Manje zvinetse. Ende munotenga zvinonwa. Ukanyara ugwase. Hamusikuziva muroora wenyu. Pangoti kasmaiyoga. Mari yabva yabuda. Tora mari inete zvitoiziva. Mukuzana. Tondi, you're just quiet. Gee. Natasha, inga ndakuudza zvikuitika wani.
No, please, but you have a readily available shoulder to cry on. Come on, Natasha, watanga man. No, but it'll make you feel better. Mukomana adzoka, Natasha. Shoulder, no. The dead are gone. Please forget about the walking dead and come to the shoulder. What? I know. Indamona pamira. Urikutikwe. All right, Kwacho, let's go for a drive test. It all not in the no mumira machi. Auskuzia zvakutaura iwe. But sekuru havana zvavakasiyirira iwe. Uza Shaka, sekuru uchi, I won't lie to you. But anyway, hande tinovaona tonzo kuti vanoti chii vanokutsanangurira zvese ikoko. Zvitori nani? Bye. Natasha, kwakwenda? I'm not even welcome here. Yeah, nice work. My dear Basa. Yes. So, mobva mangoita ndima windows sai handiti. Masi hey. Ni china isingaiti. Zvakanaka chef. Yeah. All right. Chef. Yes. Ngataurawo nemi kwekanguva. Regere une kupindira nyaya dzisiridza. Asi chef kufa kwakaita vaiva chef vedava. Ndona kusina kuti twasa. Meaning? Kufa kwakaita chef tichafa. Ndona kunge zvineka kushereketa mukati. Iwe. Who are you unopindira nyaya dzekwamatamba iwo? Kana ndakuti kugona basa iwo. Sei pindira nyaya dzekwamatamba? Ndakandangoti tibatsirane chef. Kubatsirana kuti usingagona kuzvibatsira wega pauri ipapa. This is the last time ndikunzwa uchipindira nyaya dzekwamatamba, okay? The next time you do this, I'll fire you. Kana basa rashoma pana pamushaya zvokuita handiti? You're stupid. As I said, Tichafa Matamba did not leave any will, but he did leave some properties. But also he did not register his marriage. Does that mean you No, Gogo. There are many ways of you proving to the courts that you were customarily married to him. That is if as a family you do not agree. We want you to agree on the sharing of the properties, but in case of any disputes, the courts will have to decide for you. So, here's a list of properties that were left by Tichafa. Karumika mwanangu nayo. Ngapasari kutile mwe. Itendi kai? Ne bawa 20. Akaine mari zacho kama. Kui imari kui 100. 1000. No, that's 10,000. Nani? Kui domotkari. 20. Wazona kakuti mimi wako anga karongeka. Nditanga ine mari amai. Kai wengo wakamboita wani mari dzako. Chii chini chawakaita? Amai. Kuti tasvika nguva ikusiku. Tatosvika, ndatokusvitsa ipapo. Okay. Like I mentioned, Tichafa did not leave any will. So you just need to agree as a family so that we can move forward. The courts will have to decide for you. Iwewe Gogo, wakandiudza kuti mwanangu Tichafa haana kana chinhu chakasiya. Iwe chiziya kuti akasiya upfumi hwese uku. Aiwa mama. Ini ndangoziya zvimba ino icheteni. Iwe, imba ine iyi. Haana kana mboitenga. Imba yenhaka yakasiwa nababa wake pana. Akandiudza mama, ndinozviziva. Asi izvi zvestendi, zvemari, zvemota izvi anambobvira ambondiudza ndizviziveni. So I'll leave you guys to it. Whenever you guys are ready and decided, please get hold of me. I'll take my leave now. So get in touch. Okay, thank you. All right. I need to take it.
Pati kari kuti haana zvaanoziva. Aiwa, kamanyepaka. Ndizoziva hangu ipapo. Unoziva tikasangwara ka? Zvinhu zvese izvi zvinoenda takasvinira sedemba. Samama tiine makumbo vangu. Amenoka iwe, ndiwe murume pano pamwe. Okay. Pane zvamafunga? Ya, pane zvandafunga. Mafungei nanchimba wangu? Kuroora guku. Wati? Tondi? Ukuti? Aiwa kani, garai pasi makumbo vangu. Mwisonzwa zvizere. Ndogonzweiko? Iwe uchitaura kuti uda kutora gugumite mukadzi wako. Lawyer ataura kuti pane mari apo. Ma-properties as well as businesses. Saka zvineine kuda vakadzi kwako izvi? Amai, inga mandidedza wani kuti tionesane toita sei gugu asaendede nema-properties ese. Saka kandopa ndakupinda kaipapo. Nai. Asi nai. Kwesiri vanhu vakuru kaisi. Mukamuzvibata kaizvika. Inini ndakuchigara NHAKA gugu. Kuti tichengetedze upfumi huri muri medu. Tikamusiya achienda. Mari inodyiwa nezvikomba. Inga muri kuziva wani makumbo wangu. Gugu anyangira yaona. Anyangira yaona, mira uone. Haiwa, zvinopera izvi. Mama, ndakachinja suka maplates one. Ndangambosvika ndimbobatsirawo zvangu murorongo. Ungawa ndiri nebasa. Mama, zvokutedza kusuka maplates sure? Zorora kana muroora. Maita basa mama. Gugu muroora. Mama, yatimbotaura. Unoziva? Ndakanga tombofunga zvomundada. Iwe mboregedza zvekufunga zvokudzokera kumba kwenyu. Pano ndopamba pako pano iwe. Feel at home mwanangu. Anoda kukudzinga pano. Atanga asimudza ini pano. Ko zvaunenge usiri kufarira wanhu zvepano? Aiwa mama, kutofaririra uko. Mama, maita basa. Yes, coming. Masquera sei. Mushe masquera. Ndasquera. Do you have time? Oh yes. 5:15. I mean time yekutaura.
soon.